chinoita kuti mumwe ave hero nekuti kuti mwazonzi refugee inhau yekuti madecisions avakatora pahondo, kwete kuti hondo inogadzira mahero. Hero decision yaunomeka kana paita hondo, paita challenge. So there are times yekuti munhu anoona kunge akaberekerwa purazi, but haasi purazi, hafanira kuva netsvina, hafanira kuva smart. Jesu akaberekerwa mudanga, haana kuita cowboy, akaita messiah. So life ndo zvairi kuti kwawakabva haisi nyaya. Ukatarisa zvakaita motikari ine view mirror ndeyekuti unopota uchiita check. You don't look into the view mirror but you check. Iri kuratidza kuri kubviwa. So kuri kubviwa haisi nyaya, kuri kuendwa ndo nyaya. Saka vazhinji vedu focus ndeyekuti blame spirit, blame game. Kuti because ndakaitwa zvakati, vanhu vakandiita rafu, ndakakura ndisina vabereki, but mulife mune nherera dzakaachievha, mune vanhu vasina maconnections but vakangotsungirira vakashinga muupenyu Mwari akavabatsira. So in life nyaya kungova nefocus yekungoshinga kuziva kuti pane kwandiri kuenda ende zvinhu zvofanirwa kuita. Pain iriko, hakuna anonzvenga pain. Vanhu vakapiwa program